vezanga ine nubuka nje. Nubu pa 15 years in below. Iwe wasikuziya ere. Semuta zaizo kuti mwana uika kana Iwe form 4 ana uisi. iwe vasikana vachinja vasikusvika form 1 usataura zveform 4 kudzwa izvozvi havasi kusvika form 1 saka dzandibata dzandikumbura. saka iwe kana Mwana udiki 15 years. kapfupi nyangwe zvakakubhova kana zvakakubata sei hapana zvauchakwanisa kuzviita. Ini ndozviita. Unozviita? Ndira kuenda ndinogara pasi. Unogara pasi kupi? Nehurumende negovernment. Hatsano. Hurumende ndo government. Wondo government. Chino wani. Hurumende chishona government chiru. Chere izvozvo. Ndauti hurumende negovernment zvigare pasi semodha. Zvogara pasi zvoita sei? Zvoisa mutemo wokuti zvikoro izvi guys. Mwana kana akuenda kuchikoro. Akuenda kuchikoro. Anofanira kutangira ku zvofanira kutangira pa form 4. Form 4, form 4, form 3, form 2, form 1, grade 7, grade 6, grade 5 kusvika ku grade 1. Zvirinani anenge atangira kumusoro achidzika pasi. Boza vasikwanisa kusvika ikoko. Saka kuti chero akazomitiswa hake ya grade 2. Grade 2 zvirinani. Anenge atongodzidza mamwe malevels. Anenge atosvika form 4. Namo. Wako mudzimuriko. Wako mudzimuriko. Yesu.
Alright. Tukumbira chikwa chiri vidi kinega. Tukuzama shoma rutera. 2 minutes. Tukisema shi. Nyaya. Nyaya. Andi nyaya hivi. Ma? What's up? Ile kuti kafupi. Mati. Kafupi lena ya ku WhatsApp kafupi lena ya. Wapita minister wa family planning lera kana kuti wepo Yo. Chumamira chaurare iruna chokunzwika. Iya Yesu ya kafupi lena ya yako. Unenya yako WhatsApp kafupi. Oh, wanaona kuziwa. Wanaona kuziwa. Kuti population service Zimbabwe nasi limita nezve kafupi. Population service nasi. Kume kuti munhu uzive kuti yona romudzimai. Weitwa kuti usa nyanyora sa. Kuburisa burisa. Usaite ichi. Tiri kuzviita kutendere white kafupi. Tendere white. Ndoma zviri kuitwa. Zvazviri. Kana apedza kuitwa kana ita dambudziko anofona panhamba dzinoti 0808 0019 kana kuti 20. Vari kudziona here kafupi? Ndo namba zacho dzisina. Idzi kafupi taura nhamba dziri apa kafupi. Visa here remove. Visa here. Visa here. Ndasinaone. Ungasinaone. Number 3 toll free. Next one is 080 100 20. Tadzokorodza. 080 100 20. Kone timona mai. 080 800 20. Ndokuti vasaite ichi population services iri pano kubatsirai. Mando dzekuronga muri mahara kafupi. Ndizvozvo. Pane nyaya yakabuda kafupi ndatine nyaya yako. Nyaya yacho chiri mberi. Nyaya yako iri mberi. Unoziva chi? Taura nyaya yako. Ini ndakatoshamisikawo. Wakashamisika? Bozi mukuti handina foni here. Nditori nefoni. Yakaita seiko kafupi? Foni. Inopinda paWhatsApp. Inopinda paWhatsApp. Saka ndakatoshamisikawo mari muzilo manheru. Kunzi ndakuita MP. Ndakazvidzwawo kana nyayo. Ndikati ko zviri kuitika. Zvabva nekupi? Nekupi? Nekuti mayuthi arina kuziya ari panapa. Zora nhasi kafupi kana. Tiri kuti mayuthi kana usingagone kuzviregedza usaite yeke. Usaite yeke. Population services Zimbabwe iri pano. Kana hazi musa. Zvaitwa baba. Yes. Hanzi hausi kuoneka. Kafupi uya pano kafupi. Hausi kuonekwa. Hanzi padhuze.
padhuze Alright. taura nyaya yako Alright. ruzhinji rezimbabwe Nati nakatoshamisika. ehe Mufanira kumapinda same message. Mwani mwezuru. mari wesoro Kupa kana ku UK, South Africa. Nego population service Population. So go in there, order with the MP. MP. Iso ngoti siyana ni Drama ndarisira ku. Music mai ndarisira. ngosiya ku Asi ndiye kuti chakani naite ndiye kuti. chekuti chima Sei vakaisa inini pa poster ipa. ameno kachibondiudza iwe Sei vakakanda inini. iwewe kuti sei ballot racho rakakanda iwewe Kunzi so. Waimba wana kuwandere munyika. ameno kakakupundotondudza kanzi So why me? I don't know you Saka ndinozikanwa. unozikanwa ka kakupa